kuitwa bhosvo kwandakaitwa nababa wamai vangu. Zvakaitika ndezvekuti ndamai vangu nababa vangu vakashaika ndisitori mwana mudiki. Saka ndakangogara kura ndichigara namai wamai vangu nababa wavo ndowandaigara navo. Saka ndazotokura ndakatombotsvagirwa basa, ndapedza hangu kunyora grade 7 vakandizondishaira mari yekuti ndiende kusekondari. Ndapedza kunyora grade 7 munhu ndatoenda kubasa. Pandakabvawo kubasa ndandatoo munhu anga atosimba, ndandatotsvukirawo zvemasuwa. Ndatosara paipai, ndatouyawo kuholidhe kuona nambuya wangu, ndandatotengawo kurosa zvese neinei. Mbuya papapo wambobuda sekuti kumaraini kwavanoti kukaitwa nhamo, anambuya anouya korarepi? Anorara pafiwa paipai. Ndo zvakaitika, mbuya angu vatoenda kuchikorera kunhamo paipai. Sarei nani? Nasekuru wangu. Sekuru wangu ndikazongona ngoti kwedho muspare mangu, ende taitorara ndasikakii kana kudini, taingodii, taingoti ndikwadoo totorara. Sekuru akatopfina muspare mangu paipai. Kutiona sekuru ari kupfina muspare mangu mboli uyu bhosvo ravo rakadini? Rakatobuda wakatara kubata maoko. Ini, sekuru zvadini izvi? Shamwari, hapana. Vachitouya kuendeni. Ndakuti sekuru chii? Saka ndanengori munhu wekuti ndakangojaira kwanda kubasa ndakushanda, taingofika manaiti dhiresi takurara. Saka pandakangwana ndakakufika kanaiti dhiresi kangu apa kari kadoko doko, andoni sekuru aikona vari kutoya vatori sirias, wakatodini, wakatonangana nenini. Misekuru murodiniko? Andione sekuru, kondaiziyai kuti vanhu vakuru vatone simba kutodarika isu vana vadiki. Ndakangominyurwa minyurwa kuda kudai gumboko gumboko, asekuru pakumbawo pakati kuda kudai. Ndakutoiswa pepe. Ndakatoshamisika kutoona sekuru wangu akutotanga kutochemberera achitokoira pepe. Imi sekuru musandaruka nhai kuna. Ndikatodara ikona kuti tawesi sekuru wae. Izvo sekuru hadzitochemberi. Ndakatoona sekuru wangu zvava chitori mwana mudoko. Ndakatanga kurohwa sini zvokuti ndakashoza sekuru wandifungirei. Ende nyaya iyi handina kana wandakaudza kana wandakambotaura pangu yacho. Ndakashaya zvoti ndodini? Ndotaurirani? Ndoudzani? Nyaya iyi saka vanhu vaita advantage here kuti chii? Ndakatadza kuzvinzwisisa. Kuti ndiudze mbuya, ndakashaya zvoti saka nyaya iyi ichazofamba sei? Ndakangonyarara nenyaya yangu kusvikira nanhasi.